Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Zuva ichangamire. Unobviwa kutsvene. Hamuzi kufara. Changamire kutaura nemi. Tichamuka. Hanzi hamuna kufara here? Tafara tasvika pano. Saka taurai muchidavirawo. Ah. Hanzi hamusi kufara inga vakutora shona wani. Chikari changu ah, kana hazvikoni. Tingatoti haa kuva haa enda pa haa. Hapana chakaipa. Pamwe hameno panze ipapa. Eh. Maoko enyu chakamira. Eh, unobviwa. Aiwa kunobva kutsvene. Eh, Ari sei matare. Zvakaoma hazvitaurwi. Hazvitaurwi ka. Ah, Ndezvepasi pano. Zvakaoma munyika mune nhamo. Hayi chokwadi. Chokwadi. Ndakambosara ndichibatsira vaya vekufirwa nevana. Ehe ehe. Ndovandanga ndiinavo. Eh. Aka vakazoenda nezuro mangwana. Ndanzwa kudaro. Aiwa takaenda tapedzerana mushe mushe. Eh. Ah, Hombarume yakazoti chiko ndakasiya kaichi. Yakazotota. Eh. Eh. Ndopayakazoti ah, imwe yacho ndakazotora kuchipinge uku. Ah ah. Ndakazomubvunza ndauya kakuti koshamari Eh. wazosara ukatusira imwe mishonga wazoiwanepi futi. Eh. Pai aiwa asiku Eh. ndazorangarira kuti ndine imwe yandakatora kuchipinge uku. Ah. Haa mai ndatovabvumira handi mazvinzwawo ndichitaura ini. Eh. Mazvinzwa akandichitaura pai. Eh. Ah, zvichanakidza. Indaingoona pakumhanyira kuti tibatsire. Aiwa. Sekuru tibatsire. Sekuru ubatsirwe chii? Aiwa ini handikwanisika kuti ungosvika ndokukubatsira chii. Eh, chii chakuti sekuru tibatsire? Chii. Eh. Toda kutanga kuzokubatsira nenhamo yaunoziva. Eh, ndizvozvo. Eh, eh, ndizvozvo. Aiwa. Handiti. Aiwa. Ndakazopusa zvake. Handiti ka. Aiwa, tinotenda kana zvakafamba. Aiwa, kutanga aiona kuti pamwe pane anomutya. Eh, eh. Haana kuzviziva kuti tanita nazvo. Ah, kudari. Hatityi. Ah. Vamwe vari kutopoterwa nevaroyi vane vachi. Ah. Iwe kuzoti unonotora zvako. Eh. Eh. Ah, akanga atotanga pamwana paya paya. Oho. Ndopandakatanga kuzviona. Oye, pamwana paakapoterwa paya. Ndopandakatanga kuzviona kuti ah ah. Eh. Iwe uda kutohihidzira vanhu Va- eh, eh. Unotanga kuti tirapei pachitende. Eh, eh. Tirapei. Tokurapa chiko iwe uchaona tisina kukutaurira iwe. Eh, ndakaona pakapoterwa mwana anzi ah ndozvaanongoita izvozvi. Ah. Aiwa. Ndopawaida kutotanga paya kuda kuhyisa vanhu ipo paya paya. Eh. Ndakanga ndazviona ndazviteya paya. Saka paakazoita kuzviita. Eh. Ndopandakazoti awabvira kare. Chirega manje ndichikuudza mashoko nekukutuka. Kuudza manje kuti iwewe. Sandivharidzire iwe. Ndingauye kuzotongwa nekuvharidzirwa naiye pano ndipa mutemo. Dai azvigona. Achibvepi nawo. Azvigona. Anitonga mumba kwangu. Pano notuka akaona nhamo. Eh. Mubvisa nyamiro pane vanhu. Eh. Vakomana, vanhu vanobika maseza aya. Eh. Rikasauya rakakoresa. Eh. Rinouya riri mvura. Rikasauya rakaora. Ai baba. Eh, mitupo ndiwanani. Mutupo wamutembo mazvimbakupa. Mutori tembo mazvimbakupa pamuri baba. Kwete kuti muri madhoi. Madhuwe. Madhuwe. Tatati pamwe ndimo wangu vekumusha kwenyu. Aiwa madhuwe. Ukama hwakamira sei? Baba. Makadai. Uyu mwana wangu, mwana we murume wangu wechitu, mwana wake. Murume wechipiri. Mwana wechipiri. Murume Murume wechipiri. wechipiri. Eh. Uyu murume wokutanga ndiye ane mwana uyu wangu. Vaera Tembo, kunyatsotaura muchiti murume wekutanga, Eh, wechipiri. murume wechipiri. Eh. Kutaura chokwadi Ko wechitatu. Hapana kuzopinda wechitatu. wechitatu asara. Ah. Wechitatu, Eh, ah, ndizvavari kutaura. Asara. o asara wechitatu. Eh. Muri kuverenga varume here kuti muri kuverenga vana? Ndikurenga ndakapinda dzimba nhatu. Yekutanga ndopane uyu. Yechipiri. Yechipiri uyu amai vake takasiyana amai murume mumwe chete. Amai veuyu ndo anga ari mukadzi mukuru. Ini ndandiri mukadzi mudiki. Alright. Mwana. Mwana. Saka varume ava vatatu. Eh, Wechipiri ndiye wechitatu ndiye asara. Wechitatu ndiye asara. Ndiye gotwe asara wechitatu. Dai watafara nekuzivana. Nokuzivana kukuru uku. Eh. Koda kucherwa maoko chaiko. Eh. Kumwe titsvage pekugara kuti togara pakanaka. Saka dzimba dzacho dzinongosungunyikwa sungunyikwa. Kumwe tida kutsvaga. Zvino makambopinda here mukati menzvimbo dzakadai? Hanzi makamboenda here kunobatsirwa kuchiungange kuchivanhu kana kumasowe? Haa kuti wani ndakamboenda kunobatsira. Muchienda kunobatsirwa kuchivanhu makanzwawo here kuti pamuri pane chivanhu? Eh, ndakazvinzwa. Mukadii kugadzirisa chikaranga chigere pamuri ichi? Ndosaka tauya kuno. Kuzotanga kugadzirwa chikaranga machembera chamakanzwa muine mazera anenge evana venyaya. Takambochigadzirisa zvino zvakakona. Zvikagumirapo ana madhoi. Imi mbuya chikaranga chenyu hachina kutanga nhasi, chakatanga makare. Zvachatanga makare chero chakagadziriswa zvikakona, asi chaifanira kuramba chichigadziriswa kuti zvinake, kuitira nemhuri dzenyu dzamunenge muchibereka mangwana dzigone kutungamirwa nechikaranga chigere pamwe. Asi ranhasi mukatadza kuramba muchichigadzirisa, naivo vagere mumafudzi menyu vanotsamwa. Kana vachinge vatsamwa vanoita sekunge vakubatsirana nevari kukushirikitirai. Mhaka vanenge vachiti aiwa ndakaraswa kana kuti handina kutambirika. Aiwa chokwadi. Mobva machiona nhamo dziya nematambudziko dzichiita sedziri kuwandira pamunhu mumwe chete. Ah, chokwadi. Asi zvinenge zvakubva nemupatso wakasiyana. Zvadaro muchembere we, mukati medzinza rekwenyu chaiko mune dare ririmo rakasoitwa nevakuru makare kare mukati memusha wekwenyu. Hongu chikaranga chenyu chaigadziriswa mukati memusha makare nekuti changa chagara chirimo mukati memusha iwoyo. Asi ranhasi hakuna aiita chikaranga icho chaachachiita nhasi uno mukati medzinza rekwenyu iroro, nekuti vamwe vakuru vemukati memusha wenyu vakapera kufa. Mazvinzwa? Asi vachiurayiwa nekuti chikaranga ichi vakazosvika kuzochishereketera. Makambozvinzwa kuti vakachishereketera chikaranga ichi? Ndipo saka nhasi makaneta zvenyu kuchigadzirisa, makati chikaranga chakaromberwa ichi, saka chiregai ndidzokere kumashure. Hai, chokwadi. Eh, ichokwadi ndozvavakaita. Chikaranga chakatanga chakanaka, asi vakazochichinja vakaita chavo chavanoziva, kusvika aa vana vakanga vaakupandukirwa nezvinhu zviya mukati memusha. Vakuru vakasvika mukufa, vana nyakutozviita vacho havasisiri panyika pano. Hai, chokwadi. Vakapera kufa, asi vafa vakangosiya matambudziko arimo mukati memusha. Chokwadi. Randanga ndichiseka zvangu nhasi apa, ndichiseka zvangu kuti vaera Tembo, hamusiri imi mega mukati memusha wenyu machinjanisa dzimba kudai. Murikuzvitsva kunzwa madyasadzai? Dai risa yakatinyatsodzwa isisi. Hamuna kuyasadzana. Eh. Ndokuzvinzwa chokwadi. Hamusiri mega machinjanisa dzimba idzi. Asi zvakuenda zve nekumhuri kwenyu. Chokwadi. Muri kuzvitarisawo here kuti nemhuri dzenyu zviri kungoenda nenzira imwe chete? Apinda abuda, apinda abuda, apinda abuda. Chokwadi. Vane marudzi nemarudzi nemitupo nemitupo yakasiyana, asi zviri kuuya vachiita kunge vana vedzinza rimwe chete. Maitire azviri kuita. Ivo vana venyu vane mhepo dzemukati memusha wavo, asi dzizhinji dzinobva mukati medzinza rekwenyu imi, nekuti ndimo mune mutowo iwowo yekuti vana havatenderwi kuti vavake misha vachichembera varimo. Vanofanira kuti nhasi vatama kwanhingi, mangwana vatama kwanhingi, mangwana vatama kwanhingi. Ukatarisa nyaya dzinobudira vana venyu mukati medzimba hadzina nematuro, hadzina nemusoro wese. Kana tikadzigadzika muno mumatare kuti tidzizeye hadzibatsiri, tingatofa nekuseka. Asi inokura mhosva iyoyo kusvika vana ivava vadzoka mukati memaoko enyu. Kana vachinge vadzoka mukati memaoko enyu, munenge muchipiwa munongedzo nevapenyu kuti ivava amai vacho vanozviziva, vanoti vanoita zvichivana ndivo vari kuroya vana kuti vana vadzoke vadzoke mukati medzimba. Maita muchindidaira ndimamama vamunobva nendisiko kungokuudzaiwo. Kana vana vacho munodairaka, kana yavo yabatwa unodaira kuti ichokwadi se kana kwanyepa ubva sekuti muri kunyepa ndiri mupa. Handiti mazvoona? Vakanyarara vachazonge vasvika kuti inini mazandisiyawo Ai. sekundati ndatopedza Ndapapedzwa ne nguva enda ndichitaura nguva. Amai vachidaira dzavo, imi muchidaira dzenyu, muchidaira dzenyu mese kamwe chete, vataziva kuti dare riri kuita se riri kufamba zvakanaka. Tinotenda. Zvino muchembere we, imi mune dzudzo ramakatakurana naro kudai nechitukiso chituko, munonzi muri muroyi, mazvinzwa? Ndiro izwi randiri kutambirana naro pano kuti muri kunzi muri muchinyi, muri muroyi. Imimi hama dzenyu nedzimwe ndumurwa dzenyu dzavakabereka chaidzo Ichokwadi. Zviri kukuudzai huro ichokwadi here vasikana? Tamboti dai Nei. Ah, kana timi muri kuudza mai huro ikaimi, saka musiri kukwanisa kuti makangotsikisira kudai. Ichokwadi here kuti mai ava vari kuudzwa huro yavo nanani? Vamwe hama dzavo. Hamupo here kuvaudza huro imaiva? Singazoziva kune vamwe vedu. Nhasi ndo pamafambira chokwadi chekuti munzwe kuti vanoroya sei. Ipapa. Saka masunungukai munzwe kuroya kwamai venyu. Muripo. Muripo. Nhasi. Hapana secret pano. Ndosaka maona vakatitsvaga tikati aiwa ti tinoitira pachena, mubati wehuroyi hwenyu chi pachena. Vamwe varipo. Vamwe varipo. Vana ndimi zvapupuka imi zvinomana nemwoyo menyu muchiziva zvenyu kuti aiwa zvechokwadi chokwadi huroyi takaunzwa apa. Munotongodairwa nekuti ndobva zviri ini ndo zvatiri kuita pano, ndokuti zvifambe. Ambuya, imimi makaita chivanhu chenyu, handizvo? Akuita chivanhu hakusi kureva kuti munhu anoroya ba. Munozvinzwa mukupomerwa kwenyu kwamunoitwa kunzi imimi munoroya. Uroyi hwenyu hausi hwekunotora mishonga yekudai kuti muroye mhuri. Murikuzvinzwa? Imi chenyu kutemerwa nyora badzi kuti mutosha imi ndimi munoshandiswa manje mbuya. Imi dai manga mune uroyi huya hwekunotora muga makwenzi muchiroya vanhu, ingadai ndakuudzai pano, ingadai ndakutaurirai kuti ambuya muri muroyi. Inina mukanwa mangu umu ndo zvandoita. Makarasika. Hamusi uroyi huye hwekuti makanotora mushonga muchidi. Imi makaita zvekutemerwa nyora, muri kuzvinzwa? Matemerwa nyora dzacho muri kushandiswa futi, mashandiswa. Munhu anokushandisai ari chiroko, imi matungamidzwa mberi kuti mukuwengwe nemunhu wese, asi anokushandisai ka hamusiri mikami, ndewenyu kuzvagwa naye. Makabvomunzwa here? Ndakazvinzwa. Zvino koimi maakudaira kuti ichokwadi sei? Takanzwa vachivadaro. Maakuzodaira manje dai ai ichokwadi. Ava mai venyu vanotungamidzwa nemunhu wekuzvarwa naye mumba imwe chete, ropa rimwe chete ava. Ndiye anoroya iyeyoyo. Kana iye achitondida kuti aizondiona ngaauye azondiona nekuti ndiri kutonyatsodeedzesa ka. Ndichitaura izvozvozvo. Ndichipirikira kuzvitaurira ndoga nemuromo wangu kuti ndozvaanoita. Muroyi. Uroyi hwake hapana paasingafambi kana kunotora mishonga chai chai. Kana kufuridzira mhepo mune dzimwe dzimba ndozvaanoita. Hameno kwakunofamba ikoko. Ndozvaanoita izvi. Aupedza ushandisa mumwe kuti panofambiwa kana kune vanofambwa uko zvinonzi ndeira vanhu. Mai venyu havana chavakabata vamuvachenese muri kuzvinzwa. Ava vachenese ava havana chavakabata havana chavanoziva pamusoro pehuroyi. Chinhu chinonzi huroyi ava vabvisiya. Ava vari kushandiswa. Naivo vacho vanotorarawo vachishanda basa ravasingazivi naivava. Kana kuri kunzi kurima ava ndiye mombe yacho ya inenge ichirima yakatungamira mberi geja riri kumashure ava vari pamberi vachifamba vachirohwa neshamhu neshava kumusana shava dzacho dzavari kurohwa nadzo nhasi ndodzakuvapa kuti vagare vachishungurudzikana kudai so mhaka munhu unorya here sadza uchinongedziwa kunzi uri muroyi uroyi wacho usingauzivi rinodzika haridziki zvino iwe wakatsvaga kwakunopotera kwawakatsvaga kwakunopotera ina handinei nako indotaura zvandiri kuona papi pano zvavakasvika vachitaura ikoko handizivi ikoko ndezveikopi ndezveikoko asi ndinoringidza zvandiri kuona papi pano ndozvandinokuudzai handitapudze handitutsiri handiedzeri ende ndo zvandiri kutaurirai vasikana kana mazoenda mberi nevachakunzwai mai ava varoyi vakatotemerwa nyora dzekuti vashandiswe ndivo vachimuka zuva rega mabvunzei kuti nyama dzavo hadzimuki dzakaneta ane muri mbuya hadzimuki dzakaneta idzi urwere neurwere hamuhone urwere uripo zvino chero nekwamakaroorwa chaiko chaiko nyaya iri kutaurika kai iri kutaurika napo nyaya yatiri kukurukura pano nekwamabva iri kutaurika iyoyi mumusha wamugere nhasi iri kutaurika iyoyi handizvo ende makabva maitawo raki rakanaka kana munyama wakanaka vekusvikobva matiwo nemhepo iya yakakugara iya kubva masvikotiwo kocho kocho nemusha une zvawo mhepo nemhepo zvinodhonzanaka makabva masvikopindawo mumusha mune zvemakatakura zvamo masiireivo baba vava vamuri kugara navo iko zvino mavasiirei vasara pabasa vasara pabasa haa zvokwadi pamwe mozouya navo mumbusi ndovaudzawo zvekwavo zviri kutadzisawo kuti mhuri dziende mberi neupenyu mhepo yekwenyu isingadi chakanaka yakabva yanokudhonzerai mumusha une zvavo kuti zvingozongonongedzwa kunzi pamba apa pamba apa munodii kunongedzwa nemanake pamusha penyu Ameno ndosaka tauya kuno. Kana vanhu vanodii kuunganidzana vachifara. Zvino munounganidzana matambudziko. Moti chero nekumusha kwenyu mukatosvika pamusha unzi vauya vaya vatakanzwa kuti vanouya vaya vauya tizisai vana vanogara uko. Nenyaya munhu mupenyu badza akaita zvinhu zvake ega ari kutadza kungozvishandira huroyi hunonetsa here vakomana zvimiriri pachako uchiuya vanhu vako vega Unozoda kutungamidza mumwe munhu sei pahuroyi wako? Hmm? Izvezvi munenge masvika pano, masvika ipo panapa, handioni kuti rinofamba sei. Zvokwadi handiti ndaitokuudzai kuti muri muroyi baba. Uroyi ndaitohubata kai baba. Zvino imi mbuya chenyu badzi muri kufana kucheneswa nekubviswa nyora dzamakatemerwa kumusana dzekuti mufambe muchinzi pese pese ivava ndivo ivava nehama ivava ava ndivo vanenge vanoruyeva vari kudini kubata iyi ava munhu mukuru ari papo wauri kusiya anoti wapedza ka vakanyarara vachinongedza imi chokwadi ndosaka tauya kuti mutibatsire tichenesewo asi iwe mudzimu wenyu uri kupi kwemumwe unosiya uchitanangirwa kudai uri kupi ndowatataura uya wakaromberwa here kana kuti uripi mudzimu iwe unosiya munhu achinongedzwa kunzi uri muroyi uri muroyi iye mumwe anga ari yaanozviita wogeza chiso chake manje chake chochena wochidira svina kwamuri kuchiso chenyu manje kuti muchifamba muchinzi hero hero naye vasikana mai venyu havaroipa kana mamuine makambozvinzwa ava varegere nezvinya. Dai vanga vari muroyi hapana asingandizivi nenyaya dzekupodza vanhu uroyi. Izvo ndochinhu chekutanga chandotanga kutotarisa kuti munhu uyu muroyi here kana kuti musaite kunge masuwa zvino nekuti hauraiti vanoroya. Mufaro. Vamwe hamusi kugutsikana kamuda kuti ndivati ndiwo vari kukuroya iva. Imimi chiri kuitika kwamuri handida kutaurira kuti dzimwe mhepo dziri kubva mukati memusha wavo nekuti musana wavo wakanga wagadzirwawo kare handizvo kana ndichireva kuti musana wavo ndinenge ndichireva kuti ndiyo jengambereko yakakuberekai yakabvawo yakagadzirwa mukati memusha yani mhepo dzemukati memusha uya ndokuramba dzichingotevera nemumazukuru Vazukuru vane mhepowo dzemukati memusha vavo. Zvobva zvanosangana papi? Panobuda chakanaka here ipapo? Hamuna mwana anobata chakanaka mukati memaoko ambuya. Vese vana venyu chavanoda kubata chese chinoparara. Kuti vamisewo dzimba chaidzo dzinyatsoti swatu swatu. Varimo vacho vane misodzi mukati mematama avo. Havagarike. Kugara badzi mangwana mhai mangwana mhai mangwana mhai. Hakuna chakanaka mukati mevana venyu. Nyange muti haa regai ndipotire kuvaroora ndizvo ndizvo. Hakuna asina nhamo yekwake. Zvichidaro vaya vanenge vachitaura vaya kuti ndivo vanenge vari kuturoya zvonzi haidi. Kuimi vana vacho handiti muri kungozviona ichokwadi ichocho handiti muri kupanzwa nyaya inobva yagadzirwa yobva yabatana pachinhu chimwe chete nenguva iyoyo chisiri icho chiri kuda mupatsi wechinhu nechinhu chizvimirira nemhosva yacho zvino pakashaya vanozvipatsanura azvokwadi ah, munongoerekana demo raamukosi zvonzi ndimi imimi muri kutiitira zvese izvi izvi hapana chamunenge muchiziva Nhai baba mutotendawo vadzimu wekwenyu vanokuchengetai nekukuvhumbamirai. Matare amakabvira kugarwa haasi anhasi, akabvirwa kare. Muchigarwa matare ekunzi saka toita sei nawo? Saka toita sei nawo? Zvino munosvika kupi nhai wedu? Ndosaka tauya kuzopoterawo kuna tete. Munosvikepi muchinongedzwa? Ipapa zvitori nani mapotera kuna Robert ndokuti vanzwe vaikunongedza ivavo. Asi mangwana munhu akutsikana ndiye n'anga yake. Ndeyake. Akanga aibhadhara makwati ndeyake ndokuziva iwe. Eh. Kana kwamabva nako ndokuziva. Ah. Kana iyeyu ndakangonzwa kunzi kune vanhu vari kuuya mm. ndaimboziva ndivanani. Mm. Kana wauya nawo vese ndiri kuziva kuti ndivanani. Mm. Kana kwamabva kwacho ndekupi? Zvino munhu agutsikani ba. Dzaiwa ndekwavo kwavakaenda iko kwani? Eh. Ah, vanongotsvagawo kwavo votidana toendawo nemhuri yacho yese yakabatana tiripo. Vanenge vapikisana nezvandareva nhasi ka. Eh. Vanotsvaga kumwe kwavo kavanonzi kwavo kwavanoenda. Mm. Ava vauya kwavo ka eh. vanotsvaga kwavo. Eh. Iwe woiteerawo ikoko. Vakabatana sei? Semhuri. Dare roitwa pachena. Ndiri muri kupanzwa mbuya. Hama dzenyu dzinenge dzapesana ndira ndiri kureva. Hatisi kureva kuti zvapera zvakadaro. Vanogona kutosimudza avo matare mm. ekuti tine kwedu kwatinoenda hatina kuputsikana. Ndizvozvo. Robert futi anoendewo futi upi achinondinzwirawo magumba ikoko eh. ouya ozondiudza mm. kuti paya sekuru makanyepa ndakasvika mberi uko hanzi haa vanoroya mbuya vaya eh. mazvinzwa cheneswai upenyu hufambe zvakanaka mhuri dzenyu aita marombe vari kungotenderera ivava nevamwe vari pano vakanyarara ndinoziva zvangu kuti kana vakundikumbira mushonga wangu ipapapa ndichange ndaakuzotaura kuti paya pandandichitaura mamakanyarara eh. Hapana mwana anoita chinooneka kwamuri kana kuti mwana wekuti munochengetwa naye munochengetwa sei ivo vana vese vaine nhamo nematambudziko anokuchengetai ndiani hapana anokuriritsirai hapana anodini anokuchengetai mhaka upenyu hwevana hwenyu hwakasungwa Vane dzekwavo mukati medzinza ravo dzinosimukawo dzisingadi chakanaka, asi dzakanyanya kusimba pano ndedzejinga mberi kumusha kwavatakurwa mudumbu he imi muchivanhu munochiziva munorevererawo ka kumidzimu yekwenyu ha veduwe sunungurai mhuri dzangu. Ndoti uku ndiri kupiwa jambwa rekunzi ndiri muroyi. Mhuri dzangu dzose ndodzotoita marombe saka uroyi hwacho huri kupedzera kuva naye. Vanhu vari kuroya vana voda kuhwanda kuseri uku. Kuti zvinhu zvinzi aiwa ndivava vari kuzviita vari kuzviita. Hapana chamunoziva bambuya wee. Nhasi ndakuchenesai. Ndipo saka ndiri kudaidzira kuti kana paine hama isina kugutsikana nezvandareva ngavasimudzire matere vafambe mberi vaende tione kwavanokubatai. Tione kwavanokubatai kuti ndekupi kuti makadya vangani mukashungurudza vangani. Zvinoverengwa zvese zviya mumatare zviya zvichionekwa kunzi munhu akatambudza vanhu vakati zvinoonekwa izvo zviya ende muchizvidaira nyangwe dai ndaandirini ndakuitaurira izvozvo izvo dai muri pakati pekundidaira aiwa ichokwadi sekuru izvezvo chokwadi yamuri kuita ndichikuudza kuti hamusi muri dai ndakuudza kuti muri muri izvo dai mundidaira kuti ichokwadi sekuru ha ndakafamba kwakati zvokwadi kazvinzwa ha chokwadi ndinonzwa zvakati ipapa ngadai zvo zvamuri kundiita ipapa Zvakangofanana hungu yamuri kuita iyoyo yaifanira kuita hungu futi yehurudyiwo hwandiri kutaura. Muri kupanzwa? Zvino imi ambuya ndinokuchenesai asi nhamo iri mukati mevana venyu ndiyo iri kufanira kupera. Pamusha wenyu chaipo hamuna zororo ambuya. Munhu paanofamba zvinhu makambozvitevera. Panofamba zvinhu zvinoti giti giti neusiku zvimwe zvichichema nekuchema. Usiku neusiku muchirara muchitsikirirwa. Muroyi anotsikirirwa here imi? Hai chokwadi teteguru. Izvo zvinhu zvacho daiwe zvaive zvenyu. Muri kudiniwo imimi zvinhu izvozvo kuti dzimwe dzimba dzinzwewo zvinhu izvozvo. Muroyi anoda kuzonzwa zvinhu zvake zvitikiti baba. Muchishungurudzikana. Haa chokwadi ndikaenda kudomboshawa kwacho handirari. Handirari. Mazizi zvichiye chokwadi muri kutaura sekuru. Hamurari. Handirari. Zvinototi ndezvenyu here? Hmm? Asi si zvenyu muri kutumidzirwa kunzaiwa endai unovatambudza endai unovatambudza muri mukati memba hamuzorori kumba kwenyiko zvimwewo zviri kubva mukati memushe wemurume ndosaka ndabvunza kuti murume wenyu apa wamuri kugara naye ari kupi apa nekuti ane nyaya dzakewo dzandovana kumutsanangurirawo ndosaka ndiri kumutsvaka aiwa nhasi asara pabasa dzemba yake chero asara pabasa ndichazoda kumuona nekuti ndida kumuudza kuti zvinhu zviri kutekaira pamusha wake zviri kubva nepapi Zvino vari vekumusha kwenyu vakabva vaita munzi yainonzi kuchemukoche kudai. Hauroiwi kane munhu wepamba apo iwe usingamuzivi, asingazive mutupo wako. Chinotanga ihama yako kutanga yatungamira mberi. Chero munhu akafa chaiko achienda kunohiwa kumakuva nevaroyi apa. Chinotanga ihama kunovhura guva iyi. Hakuna mutorwa anovhura guva remutorwa ava. Harivhuriki. Koti hama yake inenge ichiita mabasa akafanana neapi? kana kuti pada hama iyi ndiyo yakauraya kana kuti aiwa vatorwa ndiwo vauraya ava asi hama ndiyo inobva yanzi aiwa shamwari aiwa handiti mabasa edu ndemamwe chete saka watiti ite sei unohyawo kachidambo zvino handika unotivhurira wosvika wovhura woita havo zvavanodini zvavanoda zvino zvichirova pamwe chete nevanhu vanochereketera vanhu chinotanga ihama yako kumberi kuti uzoroiwa hama yako ndo inotanga mutorwa achizodini zvino imi makabva maita munyama wandaa ndichimbotaura uya kuti mutorwa akapinda hake handizvo asi zvimwe ndezvemhuri yani yenyu avo ikwamakaroorwa wachipindawo papi kuzobatsira mhaka nekuti murume wake murume wenyu imi anewo mavengerwo akaitwa mukati memusha wani wake akaberekwawo mukati memusha une urombwa ushereketwa ndowa musha waakaberekwa zvino imi vamaberekwawo mumusha mune urombwa neushereketwa ndobva zvabatana kudai ah, eh, eh, musha iwacho iwo unoita kanyama tombi chaivo pane chakanaka chinobuda ipapa hapana vekumukadzi vanenge vachiti ngatibatsiranei nevekumurume vanhu vaviri ava vanotinetsa toda kuvashungurudza zviite zvavari kuda handisi yangu kuti muroyi anoziwanei pakunetsa vanhu sezviye ndiye anozviziva dai anga aripo ndaitoita zvekubvunza kuti unowani asi vese vandakabvunza vandakabata munhu havana mhinduro yavakandipa kuti vane zvavanowana vese vanongoti hapana sekuru. Ukapinda mumba memuroyi kana ukaenda kumusha kwemuroyi, ndinosvikogadzikwa imba yekuti vange ndichadonhekwa ndiri imomo yakareka kudai. Humwe uswa husina kupfirigwa rimwe denga uchitoona kuti iri izuva kana ndiri kuona nepapi, asi huroyi hwakazara mumba. Nyoka nenyoka nezvichiri nechii nezvikango zvirimo mumba, ari kuzvishandisa zuva nezuva, asi imba yakarereka kudai. Unoivakirwa here nemwana wako iye akafamba kuzonzwa kunzi uri muroyi? Ukasvika pamusha pemuroyi unogona kuona tumabahwe tiri tushoma shoma turi baba, zviri kureva kuti sadza racho aritonetseka raro. Danga remombe rakapera kufa rese kuti fo. Vamwe aimbouraya akachipa zvinhu zvake kuti zvisamboya vanhu ba nembudzi nembudzi. Unoona pamba pachifamba kahuku kamwe chete so kudaiwo, kana kari kazekesa kanenge kakadai, chikaona kachiti tori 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 kachitarika ta zvinhu zvese zvakapera kudini, zvakapera kufa. Zvakafa neiko nguva iyoyo? Ndo zvinoita vamwe izvozvo. Zvino imi muchada kusunungurwa kwenyu nekwemurume wenyu muri mega kudai so, muchasunungura kwenyu nekwemurume wenyu uko, asi murume wenyu ndiri kumuda panapa nekuti vada anozoona maa kuzofa pane mishonga, akazoziva kuti pamba pangu zviri kufamba sei. Iye ndinofanira kumuudza maitirwo aari kuitwa nehama dzake. Ndinofanira kumutaurira urombwa hwakabata hama dzake, and ndinofanira kumuudza zvimwe zvinhu achidaira nemuromo wake. Handidi kunyaya munhu asipo. Inini vanhu vanozviziva, handidi ba ndoda kuti auye pano ndimutaurire nemuromo wangu ndoga, nekuti pada muchatutsira, pada muchakamudza. Saka imi nhasi muri kuita penyu, asi pachidimbu ndiri kuti murume wenyu iyeyo ndoda kumuudza zvandoda kutaura naye pamusoro pemhuri yake nezviri kuitika pamusha penyu izvi, zvikara zviri kufamba pamusha penyu izvi. Chasara kurohwa matama aya, mukamuka makati kungunya pamusha ipapo. Ndikutaura chokwadi, makamapotsiwa kangani pamusha penyu apa? Makapotsiwa kangani? Munenge muchasha kubata badza, kupinda mumunda kurima nekudya mheni. Zvakaoma. Hai, chokwadi, mhende yakatotirova. Zvino mosekerera zvinhu zvakadaro. Ndopandati mumusika muchakwachamugwa matama aya, mukavana vakazonzwa nzi mbuya vaya vati vati watadza mudenga zvinhu. Saka ipapo ndopandida kukurukura nemurume wenyu ipapa, pakandikoshera chaizvo. Ndopandida kukurukura nemurume wenyu asipo nhasi ipapa. Pane nhaurwa yangu yanda kuti ndichenesane naye ipapa, murume wenyu ipapa. Tikanga tapedza ipapa, ndoziva kuti aiwazvo ndaakusimudza ndima dzako dzekuti musha uwu ugone kudini usapinda zvinhu zvese izvi. Saka ramafambira nhasi muchaita renyu nevana venyu, ramafambira rekumusha kwemurume wenyu mutorwa. Kana azouya wega azvitendera ega, tozosimudza matare emumusha make tichienda mberi. Hati kusara kwaita ati hanzi ita izvo kumusha kwenyu zvese zvezvikunzi nezvekumusha kwemukadzi zvirova kuti kwaka hakuna zvese nezvekumusha kwevakadzi. Varume musadaro, kwenyu kwenyu hakuna, pamwe zvekwako ndo zviri kutoita mheno ipapo. Anyepa, ndichamuudza anyarira ku ndikutomuda vanhu va ndikutorevesa. Muchisvika mberi moti tafamba baba womwana, asi kwatafamba zvedu takunzi zvakati zvakati zvakati, asi iko zvino zvanzi musamusha ari kudiwa, kwai uyai kuno nekuti ndimisamusha. Ndingasvike sei pamusha penyimi kuzokubatsirai dambudziko riri kuitika, samusha asingazvizivi? Chero akazviziva, handidi kuti mumuzivise nemuromo. Ndoda kumutaurira zvanditi mazwa andoda kumuudza agutsikana, anosimuka neni achimhanya. Kutandara matare, kutandara. Ndizvo. Ndo kutandara kwedu, kudya kwedu kwemazuva ese ikoko pano. Ndizvo. Kutandara tichiponesana, tichitaurirana chokwadi, tichiinda upenyu, ndokuti muporeka. Kutosvinwa mota chaiko kunotorwadza. Saka zvakaoma, ndizvo zviri pana ambuya. Aiwa, ndosaka tauya kuti muti bvisewo makwekwe. Ndo zvandati ndikuzivisi. Saka ambuya, imi vasikana, kana muine mibvunzo panhau yandambotaura iko zvino, mondibvunza. Naimi mbuya, kana muine mubvunzo panhau yandataura, zviri kuita kuti zvishate mukati memusha, ndoimba ndo zvandatsanangura. Kana paine zvimwe, kana muine mubvunzo. Ndiri pano, handina kwekuenda. Aiwa, pamusoro teteguru. Eh, mubvunzo zveshuwa ndinawo. Eh. Wokuti ko ava vari kunditema nyora kuti vachindishandisa vari kudei kwandiri? Iwewe hauzi kubva kare kare muchikura, ndizvo? Ukabereka ndumurwa dzako shanu, pashanu ndumurwa dzako idzi pada vaviri vanowirirana, pada vatatu havadini. Mukusawirirana kwavo mumwe pamwe ane zvaanenge akabatawo, handizvo? Asi achiri mudiki haatangi nekubata zve munenge muchikura muchiyaruka, wozoti aiwa ndaane zvangu izvi, zvino ndochidini? Munhu uya kuti ndimupfidzise nekuvenga kwandakamuita kuya, chirega ndimupe katuri kwaka, mangwana avengwe nehama dzese, akura achifa achitambudzika, hama dzichimuvenga, kana paanoigwa anenge achiita zvekukandwa kudai kunzi afa muroyi uyu, asi achikwenya kamunhu nekasiyana, achiziva kuti ndini honzeri wenyaya iyi. Nechemumwoyo anenge achiti aiwa ndazvigona. Munoziva munhu anoroya chero munhu ukamubvunza kuti munhu yakakutadzirira nti hapana. Makambozvinzwa? Ini ndinobvunza vazhinji muno vanenge vachiroyiwa, ndokuti iwe uyu wakamuroyerei? Hapana. Ko uyu wakamuitira izvi? Ha, hapana. Godo badzi ndo rinotanga kunopinda mumwoyo, ndei wobva achitsvaka zvekuita kuti ndochidii. Ini muno chero ndikabata muroyi ndotsvaka zvekuita, handingambomusike mune munhu ane zvaanoziva. Ndotsvaka zvekuita kuti zvino zvandamubata kudai, ndikangozvitaura badzi ndomuti nevana simukaenda kumusha, anosvika akapamha kambiri uko. Saka aiwa, ndinotoziva kuti ndichibata pano, ndibata pano, ndobata pano, kumupedza simba rani rake, kuti paanosara kubva pano anenge angova zuru rakasopinda nyoka kare. Ndito anochitosimuka pano ndinchiseka ndichifara zvekuti tu pamwe hama dzai dzisingafara, asi mwoyo mangu muchifara ndichiziva kuti hauyu ndapedza nayo. Murozvanzwa? Saka imimi muroyi musambomutarisira henyu kuti makambomubira, makambomurova, makambomutuka. Haiwa, muroyi muroyi chete, hafa akachinja, ende munomushandira kusvika ameni, nekuti chinotanga utsinye pamwoyo wemunhu, utsinye ndokutanga neziso dzvuku rakatarisa munhu, ndo rinozotuma kuti munhu aroye munhu mangwana, ndo rinozotuma kuti munhu anga achizoita rakaipa pamunhu. Kutanga utsinye negodo chairo chairo. Mumwe munhu munenge marara musina kudya apa, akakuonai kudai mageza nemvura badzi, onzi a ava vakatsvinda zvinda vakapenya penya, saka vari kuzviwana kupi? Vasara nei mumba mavo imomo? Zvinonetsa. Muroyi kana ukamupa mwana kuti idya, kuswera mangwana mbaimbai anoda mumwe, haatendi. Chero mukamuda nemwoyo upi, haatendi. Ndipo saka ndichizotaura paya dzimweni dzenguva vamwe vacho vanoda kupota vachibvisiwa maitiro ava anoita. Hazvinzwa, hapana chamunosekerera apa, ndichasara chikuudzai zvekuita. Hazvinakidzi zvinhu zvakadai izvo, zvakutaurirai zvekuita zvacho kuti munozvifambisa sei, nekuti hazvinakidzi. Mangwana ndimi akupiwa munongedzo wakaipa, mosvibiswa kweso, moshaya mafambiro mune vanhu. Iye ari koyadii kungobuda pachena? Uri wacho unonyadzisa, haunyadzisiwo kana kana akautsvaga ukauneta unyadzisa iye. Kana achitoda nezvangu izvezvi, ngaauye muno ndimuudze kuti uri muroyi. Kana akatokubvunzai, mumuta kuti iwe shamwari, wakandidzwa muromi wangu ndichikudza kuti uri muroyi, hindei kwakataurwa kunzi uri muroyi, variko. Vanobvuma here sekuru? Vanhu vacho havabvumi. Vanotadza nei? Mabvumi. Ndiri kuti kana vazokubvunzai pano pamusha wakatenderwa pano kusvika pano, ngavauye pano ndivabate ndega ndivaudze. Nekutaura kwacho hatitaudzani, hatitaudzani nevaroyi vacho kuti ndivasvikire kuti kune dare riri uko. Hamutaudzani? Aiwa, hatitaudzani. Zvino mudzimu wakapedzisira rini kuuya? Kutaura chokwadi sekuru, ndaimbofambidzana nevana ava, vana vanzvadzi yangu, ndaifambidzana navo tichienda kumatare. Tichienda kumabira, tichienda kupi nevana vanzvadzi yangu. Ndakazosvika nguva yokuti tikaenda kumatare kubira, tikadedzwawo nevamwe tikaenda kubira. Tinosvika kuyoko topiwa basa rokuti vhenekaiwo chi vanhu. Ndopakatanga mvire mvire idzodzo dzokune vana vanzvadzi yangu ivava, varoyi vacho ivava. Taifamba tese, asi vakazondigadzirisa vachitaura vachinditurika zita rokuti inini ndiri muroyi, ndiri muroyi. Inini uroyi hwacho handiuzive, kuda uroyi hwokuzamu kana kuti kuda uroyi hwokuti ndakaenda kunotemererwa kuti nditsvage uroyi, inini handiuzive, handiuzive. Ezvinezvi handitaure navo vasikana ivavo kuti ndiende ndinovaudza kuti handei kwakati, anobva kuti maona chii kwatiri, maona chii kwatiri. Ndakazosvika pakugumbuka Mbuya. sekuru. Ndati mudzimu wakapedzisira kuuya rini? Nga mwedzi wapera. Mwedzi wakapera, vasikana manga muripo here mwedzi wakapera? Havandigare navo. Nyaya dzatiri kurukura muno, unenge uchimboti kudii mudzimu wenyu imimi panhau dzatiri kutaura muno? Kana uchiwauya mudzimu unotaura kuti inini ndakambonikidzwa, pane vanhu vakakanganisa mudzimu wangu, vakakanganisa mudzimu wangu, saka mudzimu wangu wakatsama. Ezvino kana zviroto handina, handiroti. Ndikarara ndinongoti ngorara ndichirota vanhu vakafa vachiuya vachirara neni. Vanhu vacho ndinotoziva, vanhu vakafa vacho kuDomboshava ndo vanotouya kuhope kwangu vachiuya vachirara neni, saka handizivi. Vakafa vachiva? Eh. Vakaura here? Vakatofa vachitouya, ndichitomubvunzwa kuti iwo wakafa kare uri kudei kwandiri, zvika nditokuda, ndinotokuda. Saka zviri kundinetsa mbuya, ndauyawo kuti ndicheneswe. Kana ndiri nini muroyi, ngazvibude pachena. Nhai ambuya. Chokwadi. Mubvunzo wangu inini hausati wanyatsopindurika. Imimi mudzimu uyu pauri kuuya uchitaura nhaurwa dzekuti pani vakandisunga, vakasungiwa ava havatauriki here vakasunga, uyezve vakasunga rudzi rwupi zvekuti vanosunga mudzimu? Uyezve pamakatanga kuita basa iri muchiti mukasvikawo kumabira munotanga kubatsirawo vanhu muchiita sei, manga musinawo here kusimbiswa zvokuti mudzimu haugoni kutsipikwa kana kuvharwa? Ndandisati kusimbiswa. Makangotanga kusvikirwa nekutotanga kubatsira vanhu? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Saka mukubatsira kwenyu kwamunoita vanhu, makabatsira vanhu makore mangani, nguva yakareba sei? Nekuti mukubatsira vanhu unosangana nemamwe masvikiro, inguva yakareba sei? Ndizvozvo. Ah, ndakaita kwe3 years. Hanzi makore 3. Makore 3. 3. Zvamakaita pamakore 3 apa, handiti maitosangana nemadzisahwira? Aiwa, ndizvozvo. Ariko here madzisahwira aikunongedzai kuti muri muroyi? Madzisahwira hapana aindinongedzera kuti muri muroyi, hapana. Nekuti zvatiri kutaura pano masahwira aya anogona kuzvinzwa ka, saka ndo pandiri kuzvinzwa kuti pane here sahwira wakakunongedzai kuti imimi munoroya imi? Aiwa, hapana sahwira akandinongedza. Aiwa teteguru, hapana sahwira akandinongedza kuti muri muroyi, hakuna. Saka ini ndiri wechingani ndiri kurambana nazvo? Madzisahwira akawanda, akawanda. Imimi pamwe muri wechi10. Hanzi pada muri wechigumi. Zvino zvazvirizvo izvozvo, uyu mweya wekumakuwa uyu wamunomutsirwa kune vanhu vakafa ava chinyi? Ndozvendisingazivo. Kuti varambe vachitevera nemi, vachiuya vachivata nemi ivo Ndozvendisingazivo. vakafa kare. Ndizvozvo. Bviswai nyora dzamakatemwa dzimbuya, mubviswe bvuri ramakapfekedzwa. Ndiri kutaurira kudai so, mangwana tichazorigara dare muchiita kuti sekuru munenge ndimaindimutsira vanhu vakafa. Aiwa. Asi dziri hama dzenyu idzo dzidzi. Bviswai bvuri ramakapfekedzwa, mokweshwa nyora dzamakatemwa. Mukapedza izvozvo, hakuna munhu akafa anouya achivata nemi imi kuhope. Muri kuzvinzwa? Aiwa, ndokuzvinzwa. Wamunoti munhu akafa anouya achivata nemi, ivo vasiriwo. Kwavanongodii kungofamba masikati wongouya kuti ambuya ndinokudai. Zvodii kuita saizvozvo? Saka ndida kukupangidzai kuti vanhu ava vapenyu vanofamba wonyepa kuya nezviso zvevanhu vakatsakatika kare kare kuti zvizonzi imhepo dzakadini dzevanhu vakafa asi ivo varivo vari vapenyu vachifamba kudai vachiuya kuzokushandisai usiku makarara bviswai chavakakuisa icho chiipapapa kana mudzimu wacho ipapapa namaika ndipo pandinotaurira vazukuru pano murikunzwa sokuru ndogara ndichiudza vanhu pano rega kungoti badziruka ukangonzwa kuti rangu mudzimu wangu tikiriri pano wakutotanga kutekaidza basa usati wagadzira hwaro hauna kwaunosvika nokuti ndoziva kuti pamberi apo uchazorwa vavengi havaperi ndizvozvo vanenge vakateerana newe kudai vakaburitsa ziso kudai mm. unopedzera zvanzi vaimbova nemudzimu oh. vaimbova nemudzimu oh. mudzimu wacho hapasisina oh. unovharwa mudzimu asi ndichaudzosa futi ndichaudzosazve ndichada nguva yekutozotaura navo nenhau yatiri kukurukura panini nekuti hakuna mudzimu unosekerera homwe ichiitwa zvakadai izvi ndizvo manenji hakuna mudzimu unosekerera izvozvo ndoda kuti unditaurire kuti zvii zvaunosiya homwe ichiitwa uyezve iwe unobvuma kutsipikwa sei pavakauya mudzimu woga woga uchiuya unoziva makoma awaidya mudzimu woga woga ini handina kutanga kuti homwe itange kugara pachituro apa itange kuti aiva ndiri kubatsira vanhu kwete ndakatanga kuifambisa mativi mana ndikatanga kuifambisa kwese kusvika kuda kuta kunosvika kumozambique kunenge kudande kwese kwese kuchibondo kwese uko ndakaiti ngaipinde netsoka iyi mativi mana ose hapana paasina kutsika netsoka dzake idzi mitsanyo nemutsanyo achitsanya bota nebota rezviyo rinoiswa mishonga makoma kuti nekuti vashereketi vanotokutevera vadzi pakadai apa Ndakamuhisa kare asati akutanga kubatsira vanhu kuitira kuti kana ndichinge ndazotanga hwaro hwangu ngauzoregera kudambuka pamberi nekuti zvinonyadzisa mangwana. Zvino nanhasi dai zviri izvo zvamakaita naiwo mudzimu wacho iwo ndida kumbovhunza dai zviri izvo zvavakatanga kutaura vedu wee aiwa ndakanga ndidya makoma akati mwana uyu mangwana atizosangana nezvakati ngaagare agadzira hwaro hwebasa iri kuti rizorega kuvhiringidzwa kudai nhasi and vanhu vakaita semi mangwana hamuregeri kuudzwa uroyi ba haa muri muroyi haa saka mudzimu wacho wakafamba sei woti mudzimu wacho uri kuroyiwa futi uchirepa here mudzima mudzimu wakazorora kai kai woti ukuri kuroyiwa mudzimu wacho haa wafuratira waenda uku iwewe wacho uri zvese hapana inhau yemunhu anenge asina kusimba iyo iyi basa ramunoona iri rine makuva pasi basa ramunoona rine vavengi vakawanda ramunoona iri harisi nyore rekuti kungoiri kana vangoti sekuru ndakamboudza kuti nemudzimu Unonzwa sokunoseka vamwe vazukuru. Eh. Sekuru ndakamboudzwa kuti iko zvino zvine mudzimu. Saka sekuru dai matotigadzirira mudzimu iko zvino zvimudzimu. Unotobatsira. Haisi nyore ba. Eh. Muromo wako wakaudzwa kunzi une mudzimu. Wakaudzwa kunzi une chinyi? Mudzimu uya kana wauya haisi nyore kuti unogara kubatsira ruzhinji rwose. Nekuti mafumu anenge akatarisana nani? Ndaudza uyu uri muroyi wokuti akasvika kumba kwakanomuseverera. Ah. Ndasvika ndakuda kuponesa mhuri iyi. Munhu akavaitira zvari kundifarira here? Kwete. Inini wacho ndogara ndiri pano here? Kana kuti ndichamboenda homwe yombosara yega. Ndizvozvo. Ko ikatungwa nenyanga ichisuka ndiro. Ndizvozvo. Ko ikatungwa ikarohwa mama zvematsenga nzungu ichigeza nhombe. Saka iye pachake nyama iyi inofanira kugara yakadini? Yakasimba. Makoma anodyiwa ichikaranga muropa umu. Nokuti kana ukati haa nhasi ndomutumira zvishanu hazvisviki zvinorova vana vako. Handizvo. Mangwana ukati regai ndinotarisa muchiringazuva changu ndione kubata ichi ndimubaye nyanga yakangwarisa chaizvo ndinoibaya nhasi inofa haafi. Uchida kubaya kudai unoona yowee roko rwarwadza. Uda kubaya yowee zvaramba. Uda kutarisa kudai mumvura macho hamusi kubuda munhu wacho. Mbuya, basa iri rakaoma iri. Haungotangi kuti ndakungotanga kuriita kwete. Ini ndiri dzviti ndakazviziva kuti ndine matare ari mberi akakura. Ndikati kwete, hakuna munhu anogara pachituro apa kusvikirwa ba. Ndauya ndini ngahi makoma angu andairwa kuhondo ndo andakamuhisa. Ini ndakapona nguva yehondo, handakureva nenguva yehondo iyi. Ndakapona nekuhya makoma, ndakapona. Zvino ndo andakatorawo ndikati chana ichi chichiri chana, hachina zvachinoziva, regai ndichipe makoma chihye. Makore awandisa aya 11 rino rikapera rikapera kutera 12 nezera raari irori akatadza nei kubaiwa pesa ndopandiri kukuudzai kuti zvinobayisa mwa dzimwe n'anga dziuya dzati tsveya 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 abaiwa tsveya tsveya abaiwa waro wamatare wakahumisa sei kweyu apano apano mudzimu uchiri kupanda matare ah, sekuru ndo zvinhu zvandogara ndichitsiura vanhu izvozvo haikona kungoti ukanzwa kuti une mudzimu ukaona kuti mudzimu wako waakutaura matare wobva watoti uyai mese tikuitire matare uye zuva uri kuitira matare iwo hausati waane zera nekurwa nehondo idzi dzimwe wabatsira munhu mhepo iya yasara kwauri dzimwe waita sei mhepo unofanira kuzoziva kuti mhepo iya hai ndikabatsira munhu haifanira kusara kwandiri ba inofanira kuenda nei nematondo zvino iwe wobva watakura zvese woremerwa woremerwa nemutumbi wemunhu wese mudzimu unosvika pakudini apa mudzimu wacho hauna kusimba uko varoyi nevaroyi unosara waakuzosara waazuru rakasopinda nyoka kare sezvawaita nhasi izvi ndakaona vakawanda vakasara vakadai so nenyaya yemavambiro amunenge makaita kumashure mudzimu kana uchitanga kuuya mumusha ngauite basa rawo avaiita kare nemakoma aidyiwa kare kuita kuti basa rauda kuita ngauzosvika homwe kusvika mukuparara zuva iroro kusvika mukufa basa iroro risina kufarika kudzimaidzika ezvi taakutangidzazve kutanga kuti mudzimu huya kunge tiri kutanga kudaidza mudzimu usanga usingaite basa ndizvo here nhai muchembere zvataakuita pane izvi aiwa kwakutotanga motongotangisawo ka teteguru mongotangisawo pazvakaperera ipapo motangirawo ipapo kuda kucheneswawo Unofana kuti munhu akakucherera inda ngaaripinde ndiye kana kupinda mwana wake. Akauya akakunangisai pfuma achiti ndokubayai ngatitende kuti rinobaya baba wake chaiwo kumubereka. Chokwadi. Ndo zvinoitwa nevanhu vanonzi masvikiro mazvinzwa. Masvikiro haangonzi afa nyore kunzi svikiro ranzi rafa. Yemika svikiro ranzi mudzimba harisisina nyore. Pane zvakaitika kumashure. Chokwadi. Ndipo patinotika tinozobvunza isu vana Shumba kuti mudzimu wenyu vaivepi zvakadai izvi. Saka aiwa mbuya enderera hemberi nemubvunzo. Tazopinda nyaya yemudzimu ka. Asi izvo zvevarume vekumakuwa ndakuudzai vanhu vapenyu. Ende ndida kuziva kuti mumwe musi tichigara dara rino rina Robert adzoka kuti varume vaya maakuvaziva poshi. Piri varume vaya havachauyi kuhope dzenyu. Saka tichazobvunzanazve zvakare naRobert kuti ya ko zvavaiti vakafa wani. Munodirei kureruka kudai zvekuisigwa mumhepo dzevanhu vakafa izvi? Hambuya imimi ka mandinzwisa biyo biyo chayangu inotokwira. Kureruka zvokwadi zvekuti munhu anoita zvaanoda nenyama yemutumbi wemunhu anosvikirwa. Ichokwadi teteguru, ichokwadi teteguru, ndozviri kuitika zvako. Vanhu vakushirikita chero uchisvikirwa ukaita zvekupusa zvekuvata kudai ah, unodzikandirwa. Ichokwadi. Hakata dzacho ka unodzikandirwa kudai ukadzitanga udzikanda ndiwe. Wadzikanda ndiwe mangwana wakunzi ah ivava ndivo vari kuita izvi. Ichokwadi. Imi ndakuudzai kuti bviswai nyora dzamakatemwa dzamunoshandiswa nadzidzi. Mobviswa bvuri ramakapfekedzwa ipapa. Zvopera nhasi kwete mangwana. Nandidi zvemangwana ndoda zvanhasi. Tozosangana patinoonana. Patinoonana zvakare uyo anenge aripo murume muchitaura kuti tava papi mega nemuromo. Imimi haiwa bviswaiwo pamhosva dzisiri dzenyu. Vasikana kana muine mubvunzo kana Robert aine mubvunzo haa ini pangu ndapeta. Rega titombonzwaona vasikana. Vasikana ndimaperekedza ka amai. Ya, isusu tavaperekedza asi tanzwa nenhau yeda kuri kubva dambudziko riri kuuyawo kwatiri isusu semhuri asi tine inini mubvunzo wangu uri pakuti saka mhepo iyoyo yekwaamai ndiyo inotipawo kugara tichirwara here nekusangana nemamwe matambudziko ekuti vamwe vari kusungwa havasi kubuda muzvitorongo vamwewo Tine mwana wehanzvadzi yangu ari kungoitawo zvisiri kunzwisisika musikana. Iye mwana atinetsawo iyeye. Saka handisi kuziva kuti ndozvikwa. Ndataura nyaya mbiri sekako. Ndataura nyaya mbiri pana. Ndikati zvimwe zviri kubva mukati medzinza revana venyu. Zvimwe zviri kubva mukati medzinza rani? Ramai. Ndataura zvinhu zviviri kare. Vakati mhepo yaamai iri kubva yaenda kuvana. Zviri kuitika kuna amai zvakanzi hazvizvo zviri kuitika kwamuri here? Ndipo mamidzi dai dai pai pai. Hamusi kupinda mudzimba muchibuda. Hazvizvo zvaitwa naamai. Ndizvozvo. Ndikati zvimwe zvobva zvazobva kupi? Kudzinza revana venyu ndavaudza. Ende matare kana achiita watetekera handakuudza kuti muchandibvunza. Aundishandisa. Bvumai kuti amai zviri kuita. Makakumirira kuti yanzeve vadzida kunzwa kuti mai muroyi. Muroyi chete. Saka nyaya yabva yachinja. Yachinja nyaya yamai havana kunzi muroyi vabva vakanganwa zvavainga kudai. Havachateerera manje vakuti hazvino. Unenge uchizvitongesa kati hazvino hazvino dare richifamba hazvino. Ndichitaura paya ndichitaura kuti zvimwe zviri kubva kwaamai zvimwe zviri kubva kupi? Kuhama dzenyu imi. Vanga vakamirira chete kuudzwa kunzi mai muroyi manje havasi saka uchaita sei? Ende handichiziziva kuti uchandibvunza. Handikati makanyarara hamusi kudaira. Muchandibvunza mozoti paya paya ndokuudzwa kuti ndapataura. Uyu chayanga akati Makamirira kunzi mai vari ndivo vari kutiroya. Ndoo zvamama vaya vakafunga. Kuti vachanzi ndimi muri kutiroya. Zvino zvavasiri zvinonyadzisa matseketsera pasi. Havasi muroyi. Chainetsa sekuru ndainzi inini ndinonyanya navo stereki saka ndinoziva zvavanoita nevamwe vangu vaitondipandukirawo. Zvavanoita zvei ivavo? Zvouroyi ka izvozvo. Oh, saka wakati aiwa ini handimi vanoroya vega. Aiwa inini zvakangondinetsawo. Ndizvozvo aiwa. Ini ndaivarambira kuti havaroyi. Havaroyi amai venyu ava, zviripo ndozvandakutaurira izvi. Regai ndivashande tozoona kuti zvandataura pano zvinopesana here nezvandakakuudzai. Mozvionera mega. Taiwa ichokwadi ichi. Nesu vanobva matishandawo ka kuti tigare zvakanaka. Aiwa, mama kanyarara vanenge vati. Tachiteerera tachitanga. Imi dai pasina amai yenyu dai mauya kune. Tasingakuzivi. Mama yazoteerera huroyi hwamai handisvoni. Kwamakamboenda navo amai ndekupi? Isusu taenda, ini ndinoenda kuchechi. Saka ndinoenda navo. Ndaitovashedzawo kuti huyai timbonzwa. Asi vachibatwa. Vanga vasingabatwi. Ameno vamwewo vaienda kwavo kwavaienda ndo vaibabatawo zvavaivabata. Asi ini handambobvira ndambonzwa chakaipa. Hai changamire pana mai ava handina mubvunzo nekuti ndo vakatondidana vakanditsvaga vakandidana ndakaenda kumba kwavo takagara kumba kwavo zvamataura ndo zvavakandiudza vega ivo ndinonzi zvakati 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 saka zvatakataura izvozvo ndakazvitora ndokuzviisa mudura handina kuzviburitsa pachivhitivhiti nekuti vanhu vanozoti n'anga yaRobert yanga yatozviona kudhara. Saka ndakabva ndati saka ndakazvitora ndobva ndanozviisa chi mudura. Nhasi ndauya kuno nezvabuda muno ndozotanga kuburitsa chekutanga chiye ndozoburitsa chanhasi vanhu vachiona vega kuti aa ndozviripo. Saka vo vanobva vati n'anga iya yakanga yaona. Yakanga yaona pachivhitivhiti ndakati oh ah. Inini. Ende handina kana kutovaudza. Kuya gombo reshumba akainzi rakauya gombo badzi rakangodaiwo. Yakamuka yose yakakwana shumba iyoyo. Yakakwana. Vangani nhai veRobert vanouya vachinyepa? Vachikunyepera nyepera zvakazodai. Vamwe vanotouya kwatiri. Ndinomachinja. Ndinonzi ndiri muroyi iwe ari muroyi zvavo. Tozouya kuno kuzozonzi haiwe. Ndinonzi vasvika muno ndovabata. Wobvuma. Wobvuma. Vamwe vonzi ndinonzi ndakaromba wosvika muno ndovabata. Vamwe voti aiwa ndiri kunzi ndakaroyiwa nanhingi ndoti aiwa kwete. Mirai hamuna kuroyiwa ba. Makazviitira mega zvinhu izvi makafamba makadai. Handinawo chanee ndichizivawo pamusoro penyaya dzacho ini. Ndinotozongozvionawo ndaapano. Semapindiro amaita. Ndofunga patoo nemasvondo maviri chaiwo ndasangana naamai ava. Ndakatozovaudza nezuro kuti tiri kusangana kwakati nenguva dzakati. Chiudzaiwo chi hama dzenyu. Kuitira izvozvo kuvhara iva vana vacho ava kuti n'anga yenyu. Ende zvatinenge tichiita isu tinenge tichinyora pasi tinenge tichishandisa ichi kuitira kuti anizenge aita nharo. Hapasiripo here patakataurirana? Buritsa yakoyi hapasiripo here apa? Hapasiripo here apa? Ah ndizvozvo ndizvozvo. Nezuro ndopandakazovati zvaita poto yaibva tiri kusangana kwakati nenguva dzakati kana muine hama dzenyu chiita se chidziudzaiwo kuti zvanzi mangwana apa tinenge tichivharidzira nhaurwa dzekumashure aya vanomuziva vanozivana vanozoita sei aiwa tinongokuudza mangwana kana wakasununga mangwana wakasununga here bongo handi tosangana pakati Ya, nekuti vanhu ava vanhu vanonetsa. Vanhu havagutsikani. Kuti vanhu vataurire kuti aa munhu ndakangosangana naye nedambudziko rakadai. Vanozivana. Naiva uchimbada kutoti mutonitenderawo amai ava kubva pana vanhu vese vanditendera kunotaura navo vachitsvaga rubatsiro amai ava vakatondipa mari yemafuta ndikati zvino nenhamo yamanditaura kuti muri kuchengeta vazukuru gumi nefararira makundipa mari yemafuta aiwa inini handitese handibhadharwe nemuto iyoyo vakada kutochema vakati ukadaro ukasagamuchira unenge wandirwadzisa nekuti zviri kubva pasi pemwoyo wangu motonditenderawo shuwa vakandipa mari yemafuta amai makaita basa mm. eh, makatamanisa manje eh. makachengeta zvisaperera paari basi nevari kunze uko rambai muine mwoyo wakanaka aiwa zvinotendwa zvamakaita izvozvo havasi vese vanozviita eh, mumwe anongotsvaga kupona kwake badzi mm. ndokwaanoda ah, ndikatoti gore rino rese ka richibva richitanga ndo vatondibatsira kutoti mari yemafuta ah. ya chokwadi pamberi vamai vandaenda kunotaura navo ndivo vatonditi a ah, mwanangu mari yemafuta ndakati aiwa ina handibhadharise kana kuti handidi kuti muzofamba muchiudza vanhu kuti aiwa kuti atouya kuno ndakamupa mari yemafuta kwete vakati aiwa mwanangu ndindiri kutokupochi zviri kubva kutsi kwemwoyo wangu ndakagamuchira mari iyo aiwa zvinotendwa zvinotendwa vamwe vanongoti huya chete mm. huya unzwe dambudziko rangu mm. asi havazvizivi kuti anoshandisa chinyi mafuta etsoka dzake idzi mazviona asi aiwa ndinozvitenda atopupura wani mm, aiwa vakuru vanoti payagutira hapasipi painozera inozera yamberi asi muchiri pano mm. nekuti basa risati ratanga tirikumbomirirako For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.